Ndichikushingamidza zvekare pano padzira re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Malatest ese unomawanira panapa padzira re263. Saka ndati subscribei, ndati likei this video, ndati sharei this video kuamani shamwari. Udzanai kuti kwaita anonzi hatirare haanonoke kumhanya nemanews updates. Vadikani nezuro vanhu vaiprotesta mutauni. Zvavaiprotesta tareceiver news dzatareceiver muzuva ranhasi. Pakaipa. Vanhu vanosvika 99 vakasungwa nezuro vari pakati pekuprotesta. Ndomudiro wazviri kuita. Zviri kunze vakasungwa vari pakati pekuprotesta. Hanzi imhosva iyoyo. So vakasungwa. Kuti muone video, mapedza kuona video ravo vachipinda mumatare edzimhosva, motaura zvamunofunga mucomment section. Vanga vakasangana varume nevakadzi pavidhio. Inisa hatirare ndiri pakufamba nezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvine proof, zvine mavideos mukati, kwete zvine nhema mukati. Kuti muone video, wapedza kuona video, share this video kuamani shamwari. Inisa hatirare, ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Acho que eu vou,